Azvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Uyo muimbi ane mukurumbira muZimbabwe anonzi Prayzah ava kubuda ari kutaura kuti zvoni haachadi kupiwa magifts kubva kuna Say Weeknell Chivayo. Ndiro word in the street, ndo zvinhu zviri kutaurika iko zvinezvi. Prayzah ari kunzi nyaya iyi yaari kutaura matauriro ari kuzviita, ari kutaura kuti zvoni ndaneta nekufuratirwa nemafanzi, kana kuti muri kundifuratidza nevanonditsigira mumhanzi yangu, kana kuti avo vakandisapota vakandisumudza kuti ndisvike pandasvika muzuva ranhasi. Uyo muimbi Prayzah akatanga atengerwa imwe mota yemhando yepamusoro inoitwa iyo Benz naSay Weeknell Chivayo. Zvichakadaro ndipo pakazongobuda futi vaChivayo vadzoka vachitaura kuti zvoni ndanakidzwa zvekare neperformance yaitwa nevasikana vari pabhendi rakwaPrayzah vachitamba. Akataura kuti zvoni vasikana ivavo ngavaende mumwe nemumwe anopiwa Toyota Aqua yake. Vakati vasikana vacho vaitamba munovaziva vese ana Stimela vanotamba kwaPrayzah ikoko vakabuda vari 4 vese vakanopiwa dzimotokari. Zvichakadaro ndipo zvekare pakazotanga vanhu veruzhinji kutanga kupopota, nekuti pakapiwa maband members aya 4 vasikana pakabva papiwa zvekare nemwana wake imwe motokari. Saka ndo vanhu pavakatanga kupopota vachitukirira Prayzah zvakanyanyisa vachiti sei uchipiwa mari yenyika, sei uchipiwa mari yekuba, mari yezvigananda, vamwe vachiti mari yeropa, vamwe vanenge vachiti mari yekuromba. Vanhu vakano muZimbabwe vanenge vachingotaura zvakasiyana siyana, asi takazoona vaChivayo vave kutora vakataura kuti zvoni ndaverenga macomments akaita 150,000 kureva kuti pa each comment rega rega ramanga muchituka $1 rega rega ndo zvavakabva vaita, ndokutora cash vakapa kuna Prayzah, ndobva vatenga mota imwe zvekare yemhando yepamusoro iyo inoitwa Range Rover. Asi vaChivayo havana kugumira ipapo, kwakazoitwa zvekare imwe show inoratidza kunge yakavafadza. Vakadzoka zvekare vakutaura kuti zvoni ndanzwa album racho rawabuditsa randifadza zvekare, saka ndave kuda kupa maband members ese zvawo maToyota Aqua, kureva kuti pamwe zvichida nevasikana vaya vakanga vakapuwa 1 vanofanira vakadzokorodzwa futi kupuwa, because pakanzi every band member vakaverengwa kusvika kuna manager weband akapiwa Benz yake yemhando yepamusoro achinzi aiwa uri kugona kumanager mukomana, uri kugona basa rako rauri kuita iroro. Ipapo zvipo zvakagamuchirwa, asi vanhu vakada kuramba vachingotukirira. Zvinova izvo zvekare zvakazokonzeresa kuti vaChivayo vazodzoka futi vave kupa mudzimai waPrayzah pabirthday raPrayzah vakamutengera imwe mota zvekare yemhando yepamusoro futi vakamupa. Asi vanhu ipapo vakaramba vachingopopota vachitukira kuti sei iwewe uchipuwirwa mukadzi wako mota, uri murume akaita sei, uri murume rudzii, uri murume wemhando ipi? Zvinhu izvozvo ndo zvinhu zvakangoramba zvichingoitika. Saka tiri kuona panapa according to rumors rakubuda zviri kuratidza kuti kutimu raPrayzah management yake nevanoshanda navo zvinogona kunge zvisiri kuvabata zvakanaka izvozvo, kuti aiwaka nyika yese akupuwa zvitadzo zvevanhu vese, nekuti vazhinji vari kupuwa zvipo, vazhinji vari kupuwa motikari, vazhinji vari kutengerwa zvakawanda wanda, vanopuwa kana mari kubva kuna Say Weeknell Chivayo. Asi Prayzah nyaya iyi yakaibva yaita nyaya yeimwe mhando, kana kuti yakabva yaita nyaya yekuti yakatanga kuvhundutsa vanhu, kana kuti yakasvika pakuti iye Prayzah wacho zvinongodaro zvakamubata-batawo zvakaendawo nepamwe. Saka ndo paakubuda pari kutaura kuti zvoni iye akutaura kuti vaChivayo tatenda nezvamakaita, asi isusu hatichakwanise kuramba tichigamuchira zvipo kubva kwamuri. Ndo mashoko ari kutenderera. vaChivayo vanozivikana zvekare zvakanyanyisa nenyaya yekupa dzimotikari, asi pavakanyanyisa kuita mbiri kana kuti pavakaizoita daka kana kuti ruvengo nevana veZimbabwe inyaya yekunyanyisa kutamba vachi tange vanoshandira bato reZANU-PF zvakanyanya. Unongovaziva kuti kubva kumazuva ava mugabe vaya vaChivayo vakange variko vachitoitawo zvavaiita kumakore iwayo. Pakazobva vamugabe kusvika vafa vakazongobudikira zvekare vaChivayo vave kutamba naPresident Emmerson Mnangagwa netimu rese rakanga rapinda. Ende munovaziva kuti vaChivayo pane pakazonetsa nyaya imwe pachilikiswa vachinzi zvoni ndo vakanga vaprinda maballot papers ayaya pane company yavo Rainforce iyo inova iri kuSouth Africa chinzi
ndivo vanga vakapiwa tender yekuprinda maballot papers. Saka nyaya iyoyo yakazonyanyisa kutenderera vave kunetsana nevamwe vavo ana Mike Chimombe, asi ana Mike Chimombe nanhasi pavakasungwa vachingorimo mukati, iye Chivayo ndo paakabuda achitaura kuti main actor afe. Saka kuda kuti iye Chivayo haana kusungwa, ndiye akazoita main actor panyaya yacho. Vakomana avo pakulikisa uko vakaita machats ndokubva vabatwa. Izvo zvinova zvinhu zvinogara zvichitaurwa nevanhu kuti ukada kuita zvekutamba nebato reZANU-PF iwo uchiziva kuti waimboshanda navo havakushayire mhosva mangwana. Paunotaura kuti hauchade kushanda navo, vanongoziva kuti vanokubatira pakati, nekuti vanoziva kuti mhosva dzese unenge wakadzipara mapariro api, vanokusiya uchipara mhosva vodzichengeta pasaidi. Saka ndo pakazongobuda pakunzi Mike Chimombe newe Moses Mpofu wako tiri kukudai kunokuuyai tikuitei interview uko kuZaki. Asi vainzi vaChivayo vakangoenda kunoitwa interview ikoko nekuti pakambobuda Zaki ichitaura kuti zvoni tine enough evidence isusu yekuti tikwanise kunge tichisunga weakness Chivayo. Asi zvinhu hazvina kuitika maitikiro iwayo, hapana kumbosungwa kwakaitwa Chivayo. Ana Chimombe ndo vakaramba varimo mukati kusvika pari nhasi. Iko zvino vanhu vese vanongoziva kuti ana Chimombe ndo vakangobatwa. Saka Chivayo mbiri yake zhinji anozongobudikira ave kuita mamwe madhiri. Paanobuda pamwe akambowana futi imwe tenda reku-Starlink rakanetsa, tenda rakatadza kuitawo zvekare masola kugwanda, rakatemesa vanhu musoro, rakarwadza veruzhinji kunyanyanyanya paZimbabwe. Ndo rimwe zvekare rinoita kuti vanhu varambe vachipopota vachiti imari yenyika, koma madii kumbodzosa pfuma kana kuti kumbodzosa zvinhu zvenyika, kudzosa upfumi hwenyika. Moita inyu zvimwe zvamunoita pane kungotora matenda kunge ameno. Ende pavakatanga kambani zvavo yavo IMC iyo inozivikanwa ichiita zvemateknoloji yainzi iri kuna Karigamombe maoffices avo acho kuZimbabwe kuHarare, yakavhurwa chizivikanwa kuti ikambani iri kuita nezveStarlink zvemanetwork. Asi pasina nguva diki takaona vave kuita zvimwe zvinhu zvakange zvisina kutarisirwa neruzhinji, nekuti vakaonekwa vakutogadzira idzo road, vakutopuwa matenda ekugadzira road. Saka ndo painzi saka kana munhu akavhura kambani ichinzi ndeye manetwork, zvinozofamba sei kuti munhu akuonekwa ave kutogadzira maroad? Izvozvo zvese zvinorwadza veruzhinji, nekuti kune mamwe macompanies vanonyatsoita basa nemazvo zvisina huori kana kuita sei, asi kuti vawane matenders zvinogara zvichivanetsa. Ende vanawo veZimbabwe varitori nevashandi vavo, asi matenders ese anenge achingonzi ari kutorwa naizvo zvigananda. Saka ndiyo nyaya hombe inonyanyisa kurwadza vana veZimbabwe. Ende tichionawo nekutambura kuri kuita vanhu nemapfachurirwo anenge achiitwa mari naChivayo nematsvagire acho aanenge achiita, ndizvo zvimwe zvezvinhu zvinorwadza vanhu paZimbabwe. Ndosaka iko zvinezvi takutaura kuti zvoni dai zvaibvira Chivayo wacho ambomira kuita zvaari kuita izvozvo, nekuti vamwe vari kuti zvoni iye Chivayo pachake anenge achishandiswa nebato ravamunangagwa kuti akwanise kutenga avo vane mukurumbira, vanoimba, vanoita zvakasiyana siyana. Saka uturu hwese hune vanhu, ukasha hwese hunenge hwava kungobatanidzirwa kuti iwewe ndiwe uri kudya mari, iwewe Prayzah ndiwe uri kudya mari yemuzvipatara, yemakenza machine, ndiwe uri kudya mari yemushonga muzvipatara, nekuti ndiwe zvekare tikadzimirwa nemagetsi unenge uchidya mari Gwanda solar project zvakangoenda zvikazongopera zvakadaro. Saka ndo dzimwe mhosva dzinenge dzichinongedzerwa kune mwanakomana wemunhu kuti aiwa iwewe sei uchibvuma mari idzodzo dai uri kudziramba. Saka ndo nyaya iri kuitika yatiri kunzwa panapa muri yeZimbabwe. Saka tangoti aiwa regedzai tingoti se titaure tionesane nemi tizivisane nemi zvinhu zvinonga zvichingoitika panapa. Yavanga makateerera kudai so ndiyo nyaya version yacho. Saka kana uchinge matosvika panapa wakareke kutanga zvakakoshawo takutokumbirawo kuti mugare masubscribe, molike this video, mobva mashare nehama neshamwari, movazivisa voona vari kwavari ikoko zvinhu zvoramba zvichingoendeka. Zviri zvanhasi tinomboti bye bye, tokusiyai muri makadaro muswere zvakanaka, muve nezuva rakanaka.